Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamera sekudai: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndiri murume ndine makore 43 years kuberekwa, ndava nemakore 13 kubva zvandakaromba, saka ndiri kufanira kuti ndinge ndichizofa kana 17 years dzakwana, zvichireva izvo kuti kwangosara makore anokwana iwo kuita 4 kana kuti 5 kana Mwari vakandinzwira tsitsi ndinokwanisa kuzorarama kusvika 18 years dzakwana ndiri muhorombwa. Mudzimai wangu paakashayika ndainge ndiine 30 years uye zvekare ndainge ndiine mwana wangu 1, saka pari zvino ndava nevana vangu 8 avo vandiinavo vandakaita nevakadzi vakasiyana siyana, because pane imwe n'anga iyo yandakazosangana nayo kudhara zvako. N'anga iyi ndakaenda kwairi ndikabva ndaiudza kuti ndainge ndabva mukuromba uye zvekare mudzimai wangu ainge ashayika, saka ndainge ndichida kutsvaka nzira dzekuti mhiko dzandainge ndakaita ndinge ndichikwanisa kuzoramba ndichingorarama. Saka ndakanzi kana ndikaita vana vakawanda, pavana ava umwe neumwe ndine mhiko yandinofanira kuti ndinge ndichizomuitira kuti ndinge ndichikwanisa kuzoraramawo makore akawanda kuzosvika ndichizochembera. Saka vamwe ndivo vandainge ndichida kuti ndinge ndichizoita vakadzi vezvidhoma zvangu, then vamwe vacho ndo vandainge ndichazopengesa. Asi mukoma, ndaiti pose pandinofamba ndaiudzwa kuti midzimu yemadzimai awo ose awo andakamitisa, hanzi midzimu iyi yakanobatana ikabva yaita chisungo chekuti vana ava vari kufanira kuti vange vachizorarama, hakuna mwana wandinokwanisa kushandisa pamhiko. Ndakati ndashanyira zvekare sekuru ivavo vakandiudza kuti ita vana, kana nhamba yaunoda kana yakwana ozoya kuno kumukoma. Vakadzi vandakamitisa ndakavamitisa in 2 years time. Vana vangu vose mukoma nashi vari 8 kudaro, kana kuri kunzi vakamiswa apa vanenge vachiita sekunge matwins nekuti vose vakaenzana, because nekuda kwekuti ndainge ndava nemari ndaingoti mukungofamba kungodanana nemukadzi wandinenge ndadanana naye ndobva ndatomuudza kuti ndiitire pamuviri obva atobvuma. Saka ndakadzokera kuya ndikabva ndavaudza sekuru vaya ndikati nhamba yevana vandanga ndichida sekuru yakwana, saka vana ava ndikuda kuti tinge tichivashandisa pamhiko sezvamakataura. Saka sekuru vaya mukoma vakati vachingonobata tsvimbo yavo vakazviitira weti, vakazviitira tsvina, vakamira pavainge vakamira vachiita sekunge vari kugwinwa nemagetsi. Mukoma, vakaparadzirwa dare ravo ndiri mumishonga yose, hari dzose nezvimabhodhoro zvose zvainge zviine mishonga mukoma zvakaputswa. Vakabva vatoregedza zvoun'anga zuva racho iroro, vakatotendeuka vakatanga kuenda kuchechi. Vakaramba kundiudza zvinhu zvavakaona, pachinoratidza kuti chavakaona chakavavhundutsa chikavatyisa, ndokusaka vasina kuzoda kuzoramba vachienderera mberi vachiita mabasa iwawo ekurombesa zvekare neun'anga. Saka ini nekuda kwekuti ndainge ndakatoromba mukoma, ndakaona kuti painge pasina choice. Ndakaedza kufamba ndikaenda kunyika dzakasiyana siyana ndichiti ndige ndichikwanisa kushandisa vana vangu pamhiko dzeurombwa, asi hazvina kukwanisa kuzobuda. Saka makore angu ekurarama mukoma asara mashoma, chakakonzeresa kuti ndinge ndichizoromba uye zvekare ndinge ndichizoshandisa mudzimai wangu. Iniwo ndainge ndichigara kuApwave kudhara ikoko mukoma nemudzimai wangu. Zvinhu zvakasvika pakuoma zvekuti tainge tava kutadza kana kubhadhara rent, saka ndainge ndichishanda sagadhi ndichiita basa rangu remahobho, ndainge ndichishanda panight shift. Saka nerimwe zuva mukoma ndakadzoka kubasa, but ndainge ndava nesuspect kuti mudzimai wangu ainge ava nomumwe murume uyo kwaainge ava kudanana naye. Pandakadzoka ndichibva kokubasa ndatotiza kubasa, ndo pandakabva ndaona kuti zvechokwadi mudzimai wangu ainge aine umwe murume uyo kwaainge akavharirana naye. Mudzimai akandiudza kuti iye ainge ava kusandida. Ndakarwadziwa mukoma, ndikabva ndachizoenda kun'anga. Ndichienda kun'anga ndakaenda nekuti ndainge ndichida kungogadzira mudzimai wangu kuti asandisiya, uye zvekare murume uyo waainge achidanana naye ange achiwirwa kana nerimwe dambudziko kana kurwara kana kupenga. Ndozvandainge ndichida. Ndasvika kun'anga kuya ndakabva ndachizoudzwa kuti
kana uchida kuti mukadzi wako ange achifa ndinokwanisa kuzviita, but ko tadii tangoita zvinoita kuti iwewe unge uchizokwanisa kubhenefita mukufa kwake kwaachaita. Ndokuzouraya kwandakazoita mudzimai wangu. Mushure mekunge ndauraya mudzimai ndikabva ndatanga kuita mari. Saka ipapo pandainge ndiri mudare ravo sekuru vacho ivavo vakanditi zvandinokwanisa kukuitira murume ndezvekudai, iwewe chiwo chibage ichi wabva watongonyora chibage. Ndakabva ndatora chibage ichiya ndikabva ndatanga kutokonyora, vakanditi chikandira huku yangu. Saka ndakabva ndachizokandira huku iya mashanga echibage icho chandainge ndatokonyora, then ndokubva chatanga kudyiwa nehuku iya. Saka huku iyi ivo sekuru vanoti vachiverenga, but ndainge ndakafuratira because pavanoverenga iwo unenge usina kuvatarisa. Saka vakanditi huku yacho yainge yadya shanga dzinokwana idzo kuita 17. Saka vakanditi ndo makore ako iwawo awapiwa nemidzimu yangu kuti unge uchizorarama. After 17 years dzakwana, ziva kuti uchazotorwa nemidzimu yangu ende uchazova nhapwa, uye zvekare uchange uchizoshanda mudzinza redu kusvika nguva yakwana, kusvika ivo vadzimu vati vanenge vava kuda kukusunungura. Zvichireva izvo kuti zuva randichafa mukoma ndichauya ndichatorwa nezvimwe zvikwambo. Saka zvikwambo zvasekuru vacho ivavo zvitori zvikwambo mweya yevamwe vanhu avo vakatouyawo mumatare emadzesekuru en'anga yacho iyoyo vakabva vachizorombeswawo. Saka miko yacho ndeyekuti unoita mari, asi kana makore acho akwana aunenge wakapiwa ekurarama uine mari, uchidya mari, uchinakidzwa, unouya wotorwa nezvikwambo, ndokufa kwako ikoko. Then unobva wachizoshandurwa, wobva wachizoitawo chikwambo, wobva wachizotanga kushandirawo sekuru vacho vanenge vachiita zvekurombesa panguva yacho iyoyo, uchishanda semushandi mudzinza imomo, mabasa ose ekutsvakiswa pfuma, ekutsvaka vanhu vanenge vachiuya kuzoromba, zvekare nekurwa nemweya dzevamwe vanhu vanenge vakaurawa mudare imomo. Ndo hondo dzaunenge uchirwira dzinza racho. Saka ndakabvuma ndikati zvinoita zvino mukoma makore afamba, ini ndaiona sekunge 17 years makore akawanda, but hapana mari ndadya mukoma. Ndaenda kunyika dzakasiyana siyana, but handisati ndapedza kunakidzwa nemari. Ndanga ndichiri kuda kuti ndinge ndichiwedzera zvekare dzimwe 17 years, asi nganga dzose idzo dzandiri kutaura nadzo ndinongovimbiswa chete, but hazvisi kuzobuda. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakapiwa 17 years, saka 13 years has passed, vasara ne 4 years dzekurarama. After 4 years then he is going to die. Hanzi kana Mwari vakatondinzwirawo tsitsi, hanzi zvimwe kuda ndinokwanisa kuzorarama until 18 years. Hanzi ndaifungidzira kuti 17 years dzakawandisa, I will enjoy my life, I will enjoy my money, but hanzi hapana ende nguva yekuti ndige ndichifa yakwana, but kufa kwacho havasi kuda. Voita sei mukoma vedu ava? Strange things indeed they do happen in this world. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So ndabva mukutumidzirwa message nevamwe mukoma vedu. Mukoma vedu vari kuti ivo vane nyaya yavo, vanga vachitoti vari kutadza kana kubuda mumba. Message yavanditumidzira hanzi, makadii mukoma Nashi, ndinewo confession yangu mukoma Nashi yandoda kuti ndige ndichishare nemi. Kutaura kudai kubva zuro handisati ndabuda mumba nestress yandiinayo mukoma Nashi. Ndiri kutombofunga kuzvipfuudza hangu, mava kunetswa henyu mukoma. Apa vanga vachiedza kufona pandanga ndichirekodha mamwe maepisode. Hanzi pane nyaya yakaitika mukoma nezuro iri kundirwadza. Ndonyora here kana kuisa audio? Ndikati kuti ndinge ndichikasika ndaposta chitumidzirai audio. Saka please ngatiteererei audio tinge tichinzwa nyaya yavo mukoma vedu ava. Makadii henyu mukoma Nashi? Ndine nyaya iri kundirwadza singaiti, yakaitika nesuro. Taura kwandiri kuita kubva nesuro kusvika nhasi ndisati ndabuda panze, ndiri mumba ndichiri kuvhiringika kuti ndoita sei. Ndopa ndabva ndati regai ndimbokubatai pamwe munokwanisa kundibatsirawo.
Takasiyiwa nemukadzi nezuro kutoenda chaiko chaiko. Asi aenda pane nyaya dzakawandisa dziri kutaurika. Mukadzi wangu anga asipo last week, anga akaenda kubirthday kumamelodi, ndiri kuPretoria kuSoshanguve. Ari ikokoko after birthday ramainini wake kwakune rakewo, and then ndandisina mari, and then ndobva ndafaita ndikawana mari, ndobva ndamuitira surprise, ndikaenda ikoko ndikatomuvigirawo keke ndichitofunga kuti pamwe tichadzoka tese. Haana kudzoka. Hatinodzoka tese that day. Akazouya after 2 days after. Auya anga asingamboratidzawo kufara. Aingo munhu anga akasuwa, uchitaura naye aingo busy nefoni yake. Ndomubvunza chii? Haataure. Chii? Haataure. Chii? Ndine stress. Hama dzangu dziri kundipa stress, dziri kundipa pressure. Hanzi munhu wese ari kufanira kuti aroorewe. Asina kuroorewa ngaadzoke kupi? Ngaadzoke kumba kusvika murume wakaita sei amuroora. Saka iniwo handisati ndaroorawo mukadzi wangu. Takasangana hedu 2021 late 2021 ndopatakasangana. Hatisati ane mwana wedu 1. Ndandisatiwo ndaroora, ndichiri kushingirirawo zvinhu zvakaoma mukomana Asha. Handisi kushanda kutaura kwandiri kutoita izvezvi right now. Zvinhu zvakatoita kuoma, zvakaita kusunga chaiko chaiko. Samukadzi ndobva ati hama dzake dziri kumuti ari kufanira kuti adzokere. Ndikambozama kutaura naye ndikazama, akaramba. Ndobva arongedza everything, hembe dzake nemachira, ndobva andisiyirawo angu, ndobva atora mamwe, ndobva aenda. Ndakambozama kutaura naye, usadaro but akangoramba akaomesa mwoyo wake. Azoenda nhasi makuseni, ndobva ndabatwa nadhedhi vacho vachindiisira meseji, zvikanzi ndaona mhuri yako yauya kuno huko, chii chaitika? Ndikati hapana chaitika, ndakanzwa kaimimi ikoko. Hanzi imimi nedzimwe hama dzese dziri kuZimbabwe nevari ikoko vari kuti munhu anofanira kutanga aroora. Ndobva taiwa handina kudaro. Iye auyawo kuno achitaurawo mamwe mastatement ekuti hanzi ndati ndoda kuzviuraya. Hameno zvinhu zvaanga achingotaura mukomana Asha. Inini kuno asiya andiudza zvimwe, uko asvika ataura zvimwe. Ndobva ndataura nawo, ndobva vanti unoda here mukadzi wako? Ndikati mukadzi wangu ndinoita sei? Ndinomuda. Handiti zvadaro. Ndobva vati alright, chitsvaka mari uye uzotora mukadzi wako transport chete. Ndikati alright. Ndobva ndamuisira message, ndataura nadhedhi, hanzi ndiuyo zokutora. Haana kudaira nemufaro, angoti iribo. Ndati ko hausi kufara wani? Ndobva atotanga kuignore, atomboita maminutes asingapinduri. Ndobva azopindura. Ndazoona message kuna dhedhi vacho vakuti ari kuramba kuuya, ari kuti haadi kuuya. Ndomubvunza chii? Hanzi ndoda kutanga ndamboshanda, ndoda kuenda kumusha. Izvezvi vava vakanzi month end vazukuru vese vambouyawo kumusha. Apa inda handisina mari. Ndikati hazvina basa, unozongoenda chero next time, because takabvawo musha muna November. Zvikanzi ndiri kuda mari, saka ipapa kuti ndoda kumboshanda ndiende kumusha. Iwe unozonditevera kumusha ikoko, kana ukasanditevera pamwe ndogona kuzodzoka ndega. Ndatova nowe mukomana Asha kutaura kwandiri kuita izvezvi so. And then chimwe chinhu chakazonyanya kundivhiringidza nezuro, paakaenda ndakamuitira Uber. So ndakabva ndaheka WhatsApp yake. Ndaheka WhatsApp yake ndakaona imwe message yakapinda mufoni mukomana Asha, yeumwe munhu achimuti baby. Ndobva atomuisira message iye akatomuti ndimirire paroad nemari yakati, mari yekubhadharisa Uber. Painda ndamupa imwe futi. Ndobva ndamubvunza, naiwe ko munhu anokuti baby uyo ndiani? Ndobva atodhilita chatiri yariya, ndobva abvisa WhatsApp iyaiya. Munhu uyo mukomana wemunin'ina wangu. Ndikati mukomana wemunin'ina wako anokuti baby iwewe maiguru, wai asingagonawo kutaurawo nerespect kana kuti
iwe wacho hausi kumboratidza futi kana kureacta, aona zvauri kutoratidza kuti zvese zviri right. Ndobva totanga kutopopota paya paya. Ndikangoti aiwa it's okay, zvikanzi haunditrust vana iwo unotova vana mainini vangu bhebhi, wandika ndine one day rawakambonza ndichiti mainini kana bhebhi ndinovati madam kana chimoko, ndimuri kuona. Asi zvaakuita kunge zvitori right kuti iye anzi bhebhi nevamwe vanhu. Ndobva ndanyarara hangu ndikangosiya zvakadero. Ndimuri kuona mukomanasha. Saka enda kutofunga kuti pamwe ndasiyiwa zvangu nekuti handina mari kana kuti atoenda kune umwe munhu, handichatozivi. Asi izvezvi achiri kumba kwake, kumba kwavo kuna dhedhe wacho, pandakutoona hangu kunge akutodanana neumwe munhu. Kozi WhatsApp yabva yatobviswa mufoni, ndobva avhura imwe WhatsApp yandisina kuzokwanisa kudii, yandisina kuzokwanisa kuheka. Saka zvinhu zvakaita kundiomera mukomanasha right now kutaura kwandiri kuita izvezvi kudai nemi. Mumba hamuna kana chinhu, handina kana pekutangira, ndiri pazero. Ndotofunga hangu kuti dii zvaigonazvo ndaenda hangu kumusha, zverudo izvi ndakundikana mukomanasha, nekuti pfungwa dziri kuzopedzisira dzandibata ndiri kuzofunga kuzviuraya hangu. Saka ndiri kutoona kuti dii zvaikwanisikezvo ndaenda hangu ndanogara hangu kumusha. Aenda mukomanasha nemwana wedu musikana anonzi Princess. Zvakaoma mukomanasha, kana usina mari unongoonekwa sechimwe chinhu chisina nebasa rese muupenyu. Usina mari unongorerutswa so. Ndikutonatsoona zvinhu zvacho. Chimwe chinhu chazondirwadza zvekare mukomanasha, inini ndandine mwana wangu inini, tisati taroorana yanga ane mwana wake. Tikati aiwa hapana munhu anotenderwa kudii kutaura nababa wacho, nababa wemwana wako, kana pane zvavari kudawo kana chii ngavataurewo kana namainini kana kutotaura nemukadzi wacho. Asi ndakashamisika nezuro paakauya ipapa, paakauya kuseri mazuva apfuura last week achizoenda zuro. Kumba kwakwambouya macomplaints mukomanasha ekunzi mwana ari kumusha, mwana wedu ari kumusha, mwana wake ari kuda kuchi kuri kudiwa mari yesipo. Ndikati no, handisati ndaane mari but ndiri kudii, ndiri kufaita. All of a sudden ndobva ndaona baba vake vadini vabudikira. Ndikatombomubvunza kuti ko chii chaitika, una kuvabata here kana kuita sei? Zvikanzi aiwa handina. Asi ndazoti papa ndakaheka WhatsApp iya, pandakudzai ndakaheka WhatsApp, nhasi ndakuzotarira ndakutoona mune machatsi akabviswa mukomanasha. Namba dzababa vemwana vakarambana navo dzakatosevhwa kunzi Maikimu, zita remukadzi wacho yeyo, zita remukadzi wechi wemurume wacho. Ndabatikana mukomanasha. Ndine zvinhu zvakawanda zviri kuitika mupfungwa dzangu izvezvi. Ndakuvhiringika, ndichaziva kuti ndoita sei, chokwadi ndechipi, ndobvuma zvipi, ndoziva zvipi, kana kuti ndodini mukomanasha. Ndiri kuvhiringika kutaura naye izvezvi kuti chiuyawo, haasi kutoda kutombotanga ndashanda inini. Kuti aiwa chiuya kaushandire kuno kutongotsvaka kabasa, haasi kutomboda zvese izvozvo. Zvakaoma mukomanasha, mandibatsirawo mukomanasha. Paka last month wakati achiti tinako mumba, ndoka akabva ashandisa zuro akakwira Uber akaenda neUber. Kutaura kudai ndiri pazero nani start apa mwedzi wapera mari yerenti. Ndosanda ndafunga hangu kuti ndienda hangu kumusha mukomanasha, ndinogara hangu kumusha. Ndikaenda hangu kumusha ndikanoita zvekurima hangu, kana kutonochengeta misha yevanhu, kana kufudza mombe, kana pana anotoriwo nebasa raanaro rekuchengeta pamusha kana kufudza mombe, ndinozvikwanisa hangu, handisisina choice. Hapana pandingada basa rakanaka, handishoreki hangu. Asi ndakutongoda zvese zvakadzikisirika, zvakashoreka zvacho, kundichinokwanisa hangu kuzviraramirawo ndiwanewo mari hangu. Zvinowanikwa ndasiyiwa nhasi nemukadzi nenyaya yekuti handina mari. Saka ndakuda kumbozvishandirawo ndivewo munhu muupenyu. Kubva tichitanga kugara tese mukomanasha nemukadzi wangu, ngasina chakaipa chaambondiitira.
but apa azongotanga kuchinja zvimwe zvandisinganzwisisi, zvandisina kana kumbonzwisisa mukomanasha. Zvakaoma nemashoko akawandisa stereki aakandiudza inini mukomanashi inini, burikidza nekutambura kwandiri kuita nekuoma kwakaita zvinhu. Ndine nguva yandaimbonetsana naye mukomanashi asingadi kurara neni. Ndomubvunza musi uno ipapa pasuro paazoenda, ndopaakanditi hanzi wakagadzirwa iwewe, ndosaka inini chipera simba. Zvino zviriko here mukomanashi zvekuti munhu akagadzirwa anopedza umwe munhu simba, kana kuti akagadzirwa ndiinini wacho indakagadzirwa ndiri inini ndiri kupera simba? Asi anoti iwewe ndo akagadzirwa zvekuti unopedza inini simba. Mhino zviriko here mukomanashi? Zvakaoma mukomanashi zvandiri kusangana nazvo, zvakaoma zveupenyu izvi, zvikabvangudzwa nemadhimoniwo nemhepo ndosaka uchitambura. Ndarwadziwa mukomanashi.